Muri yeZimbabwe makadi kune chishamiso chaitika mukati menzvimbo ino zvandikatyamadza zvikuru. Kune zvinhu zvinoshamisa zvinoitika mukati menyika ino. Ndofunga ndapinda mukati menzvimbo ino, ndiri mukati menzvimbo ino yeKaroi. Pane chiitiko chaitika chakatyamadza vanhu chekuti tine mhuri iri panapa pai. Uyu ndiforomani wepano paPurazi. Zviri kunzi pane chirombo chaonekwa mushure mokunge foromani vakuda kurara nemukadzi wemuridzi pamubhedha. Muri yeZimbabwe zvinotyisa, zvinoshamisa zvinoitika mukati menzvimbo ino yeZimbabwe. Vanhu vanotaura kuti uroyi hauko, mashiripiti hauko, zvinoshamisa hazviko. Asi ndashamisika nyaya yekuti mukati menyika ino yeZimbabwe pane chiitiko chaitika chenyoka mushure mokunge foromani ava vakuda kurara nemukadzi wemunhu. Baba makadi tinosimba chii chaitika? Nhai baba, ndiri kuzwa kutya kundame ndichitaura nemi. Chii chaitika ichi? Ndasangana nechirombo ichi mushure mokunge mandada kuvata nemudzimai uyu ndinaye muno ndoshanda paPurazi pano. Handina kuziva kuti mudzimai uyu akagadzirwa, asi ndane nguva ndichidanana naye. Ndazongoshamisika nichisaka nechirombo chakadai so. Zvakaoma zvikuru. Sekufunga kwenyu mimi muri kufungidza kuti mukadzi uyu akagadzirwa, murume wake uyu anogara kupi? Murume uyu anogara muno muPurazi muno, tinoshanda tisi paPurazi rimwe chete. Maitoziva kuti munhu uyu mukadzi wemuridzi? Ndaitoziziva zvangu. Ndonzwa kutya zvikuru. Ndikatimbunza vamwewo vanhu varipo. Baba makadi tinofara makadi zvenyu. Chii chiitiko chaitika chiri kukatyamadza zvikuru chechirombo chandaona? Ndaona chirutsa sadza. Chii chiri kuitika baba? Baba, zvaitika ndezvekuti ndatofonerwa naforomani wepaPurazi pano achinditi uyai kuno ndakundikana kubuda mumba. Ndasangana nechiitiko chekuti paitika nyoka mushure mokunge ndakuda kurara nemukadzi waanodanana naye, anova mukadzi wemunhu. Imi munotozviziva kuti munhu uyu mukadzi wemuridzi? Chokwadi, ndozviziva. Asi nai foromani, imi munhu uyu makatanga kudanana naye rini mukadzi wemuridzi uyu? Ndisikade kutaura zvokunyeba, ndani gore rapfuura ndichidanana naye mudzimai uyu. Gore rakwana muchidanana naye mudzimai uyu? Ndonzwa kutya zvikuru nechiitiko chakafana chaitika paPurazi pano patasvika. Saka imimi pamashedzwa muchiuya panapa, maona nhau iyi yakamira sei? Zvandiomera ndozvapa kuti ndizodedza vanhu vose vari panze apapa, nekuti ishuwa ndaona panze pachadza kuti pakazara vanhu vakasiyana siyana. Rekatimbunza kuna amai vacho. Amai makadi? Amai vacho vari kungochema. Amai musachema, zvatongoitika izvi. Makadi amai vangu? Imimi amai, foromani ndanzwa kuti manzi mukudana foromani ava. Zvino munozvitorawo seiwo amai? Muchiri kukwanisa kuramba here muchiendera nemusha wenyu kana nemba yenyu? Asi imimi mimba yenyu manga muchiri kuida? Asi imimi mune zvimwe zvinhu zvamakaitwa naforomani ava zvazoita kuti muzosvika panguva dzekunyengetedzeka kusvika pane zvaitika apa? Zviripo zvamaitwa naforomani? Zvii zvamaitirwa naforomani zvekuzosvika panguva dzekuti imimi muzosvika panguva dzekutadza kuchengetedza imba yenyu, zvekusvika panguva dzoda kufambidzana naforomani avo? Muri yeZimbabwe ndifunga muri kuzvinzwa kuti amai vaida naforomani vaine chinangwa chekuti vaiti murume wavo akanga avimisa naforomani kuti achaporomora achipa mudhudhudhu pano paPurazi. Baba, nyaya muri kuinzwa here? Ndiri kuinzwa nyaya yacho yakaoma. Munozvitorawo sei imi nyaya iyi? Takaipa, handina nere muromo. Nhai foromani, mashoko api amangada kusiyira mukati menzvimbo ino yemhuri yeZimbabwe? Muri kuda kutsanangura kuti kudii pamhuri yeZimbabwe musoro penyaya yekupfimba vakadzi vanhu? Apa ndimi foromani, munotoremekedzwa. Munozvitora sei zvinhu izvi? Ndisingadi kutaura zvokunyepa kumhuri yeZimbabwe. Chipfambi chakashata, chinhu chekutanga. Chechipiri, tisingadi kunyeperana. Vanogadzira chokwadi variko, ende vanokwanisa kuzvigadzirisa variko. Tanzwa kuti isusu murume wacho auya. Murume wacho waamai ava angave ari kupi? Ndoda kuti nditaure nemurume waamai ava. Murume waamai ava ari kupi? Aripo panze. Saka nhai baba, ndanzwa kuti muri murume waamai ava, ndokumbira kutaurawo nemi. Baba makadi? Tinosimba zvikuru kwazvo. Ndimi muridzi wemudzimai uyu?
chii chakaitika baba? Chii chakaitika baba? Ndikunzwa kutya zvikuru kuti muri kuona imimi pachiratidza kuti pane chirombo chaonekwa pamudzimai wenyu. Chii chakaitika baba? Ndizvozvo chakaitika ndechekuti ini ndichiona mafambiro emudzimai wangu naForomani. Baba wada kutochema, ari kurwadziwa nemudzimai wavo kuti pane zviri kuitika pakati pemudzimai wangu naForomani. Saka ndiitira nyore kuzviona sekuti tinoshanda tese papurazi rimwe chete. Asi nekuzviona kwandaiita kuti nditaudzane naForomani ndaitya kuti basa rinogona kupera. Saka ndakazopiwawo nhamba neumwe munhu dzaMadzibaba No Rest kuHarare kuSouthern Park. Madzibaba No Rest kuHarare kuSouthern Park. Ndizvozvo. Ndakapiwa nhamba dzawo nemumwe munhu ndikadhairektwa kuendako kwavanogara. Mukatosvika kuSouthern Park kwavanogara kwacho ikoko? Ndikasvikako kwavanogara ndikataura navo kuti pane zviri kuitika pakati pemudzimai wangu naForomani wekubasa kwatinosenza. Saka ini ndinoda kuti mundibatsire ndizvionere ndega zvibude pachena kuti ndozviri kuitika pakati pemukadzi wangu naForomani. Saka Madzibaba No Rest wakandikadzirira zvawakandikadzirira, vane mushonga wawakandipa wawakagadzira wakati zvichabuda pachena muchazvionera mega. Tinowa runyoka, mushonga werunyoka wawakandigadzira wakanditi zvichabuda pachena musanetseke, ingoendai munoita zvamunoita. Muri yeZimbabwe muri kuzvinzwa kuti Madzibaba No Rest ari kugadzira mhando yerukau rwenyoka, rwerunyoka. Ndizvozvo. Wakandipa ndikauya kumba ndikagadzira zvandakagadzira ndakanyarara. Ndisina kana kumboudza mukadzi wangu kana zuva rimwe chete randakambotaudzana naye. Kana kutsanangurira mudzimai kuti mudzimai mamugadzira nerunyoka, mukadzi ari kungochema. Kubva pandasvika panapa mukadzi ari kungochema, ari kungowiwidza. Muri yeZimbabwe ndifunga munoona chiitiko chakafanira chiri kuitika ichi. Ndikachamadza nhasi ndichinzwa